Ini ndiri mukadzi ane makore 36 ekuberekwa. Ndiri kuda kutaurawo pamusoro pesecret yemurume wangu. Secret iyi iri kundishaisa zororo mukati memoyo wangu. Murume wangu munhu anorapa kazhinji kacho anonyanyobatsira avo vanenge vachitsvaga mbereko. Asi kana ndakazvitarisa ndinoona sekunge chipo chake chiri kuita chichidzikira. Chikonzero ndinoona kuti nhau yevanhukadzi iri kuderedza chipo chake. Ndinoziva kuti vanhu vanoti varume vanohura, bati kuhurirwa ndinoona sekunge kuri nani dan secret yandakachengeteswa nemurume wangu. Zvakaitika ndezvekuti mumakore mashoma adarika awo, pamba pedu pakauya imwewo kapo ichida kubatsirwa panhau yembereko. Bati murume wangu paakaona kuti vanhu ava vane mari dzavo, akabva avacharja mari yainge yakawanda chaizvo. Zvinhu izvi zvinhu zvekuti aisambozviita, nekuti murume wangu anozivikanwa nekubatsira vanhu pachena. Bati pakapo iyi akabva apindwa nemweya wekudyire. Ini ndakamboedza kumuonesa kuti midzimu yake inorakidza kuti haidi zvekubhadharisa, nekuti kubva ndichiroorwa nemurume aingobatsira vanhu pachena. Asi hatina kana zuva ratakamboshaya chekudya. Tiri vanhu vekuti mumba mukapera chikafu, vanhu vakasiyana vanongouya nemagroceries. Saka murume wangu zvese izvi ndakazama kumuonesa, asi iye akaomesa musoro. Akabva abhadharisa kapo iyi mari yaikwana kutenga mota chaiyo. Hongu mota yakatengwa hayo, asi pakatengwa mota iyi kamwana kangu kasikana kane 5 years kakangoti mota ichisvika paruvanze kakabva kadonha ndokutanga kudzova achitaura kuti zvawasarudza kuita zvemusoro wako, mudziyo wako uyu nyango ukaubikira doro rinengei, asi ndinokupikira kuti midziyo wako haufi wakabuda zvekare pamunhanga uno, asi uchava chirugwi chehuku. Deni mwana wangu akabva amhanya achinyora denderedzwa achipoteredza mota iya, akabva akolapsa. Asi zvose izvi zvakaitika murume wangu haana kuita hanya nazvo. Akaramba achibhadharisa kapo iya kusvikira ava kurarana nemukadzi uyu. Chinondirwadza ndechekuti vaitorarana mumba mangu. Chakaita kuti ndizozviziva, it's because ndakati ndichiklina mumba ndakasangana nependi neboxer. Bati boxer iri ndakabva ndakasika kuriziva kuti boxer raiva remurume wangu, nekuda kwekuti ini ndindakaritenga. Saka boxer iri nependi remukadzi iri zvaiva zvakasoneredzwa neshinda yeblack neyewhite, zvakaiswa muchiplastic chaiva chakazara mashizha emuhacha. Saka mukuzobvunza murume wangu ndipo paakabuda pachena kuti akaita bonde nemukadzi uyu. Ndakanzwa kunge mwoyo wangu wainge waputsika paakati mukadzi uyu ainge ava nenhumbu yava kutoda kuzvarwa. Akabva andikomekedza kuti ndichengete secret iyi. Bati dai zvainzi vakangoita mwana zvikagumira ipapo, ndaiti zvinowanikwa. Asi chazoita kuti nditaurewo nyaya iyi, ndakaona meseji yakabva kumukadzi uyu ichiti, sezvo inini ndirini ndakakwanisa kukuitira mwana mukomana, ko uyo wekungobara vasikana chete ari kutsvakei iko ipapo? Mukadzi uyu akati iye kumurume wangu, kana akaramba aripo ndichaita plani yekuti ndimubvise ipapo achifema kana kuti chava chando. Saka murume wangu ndakamubvunza, bati rafu yaandiita inorwadza. Ati kwandiri handiti kuenda kutoilet unenge wakaguta chikafu chinotengwa nemukadzi uyu. Saka ndazonyarara hangu, bati ndiri kurwadziwa zvekare nekutyira upenyu hwemurume wemukadzi uyu wekuita mwana nemurume wangu. Because dzimwe nguva murume wangu anongotaura kuti kana zvikafamba zvakanaka ndinoita upfumi nekuti hanzi mwana wangu ndiye akaitwa next of kin yemurume uyu. Pamusoro pazvose mukadzi wake kana akada anofona pafoni yangu oti arida kutaura nemurume wangu, apa anenge achidana murume wangu nezita. Kana ndikatambidza murume wangu foni yangu, vanokwanisa kutaura kusvika ininiwo ndabiwa nehope. Bati unotonzwa kuti vachitaura kudaro nhengo yemurume inenge ichitomira, anozozama kuiisa pakati pemakumbo ake kuri kuhwandisa kuti yamira. Ndakambotanga ndichibvunza, bati ndakaudzwa kuti kwaiwewo unobatikana nei, nekuti already mukadzi uyu ndakararana naye tikaita mwana. Saka zviri nomawo mukutaura naye kuti nhengo yangu imire. Ndibatsireiwo vedu wee kuti ndofira here kuchengetwa kwatiri kuita uku nemukadzi uyu. Ndokumbirawo advice, bati imba yangu ndanga ndichiri kuida hangu. Ndatenda kune vachabatsira.